Takaitonga takaisidzira musi wa 21 vaviri avo vasi kugarisana zvakanaka pakati pavo bonda rikushota kuna amai ndochichemo chihombe chavakanyanya kutaura saka tinzwei kudzokera kwavakaita pamavhiki maviri atoona kuti pane chakachinja. Amai tipirei tinzwe. Taurai zvenyama musate kubatikana, taurai. Hapana chirikuchinja, zvirikutowedzera. Mkazi umule. Amai murume mchumule. Pamusoro wedare, ini ndiri kunyeperwa, ndiri kunyeperwa muno mudare. Chii chinonzi kuda mukadzi, chingaratidze chakuti ari kuda kuda mukadzi chacho. Andiri kunyeperwa muno mudare. Ndaneta ndaunzwai. Izvozvi kana mubvunze kuti vana vakadyei paKrismasi, vana vakapfekei paKrismasi, mubvunze kuti ndiri kudyei, izve zvakagara ipapo. Kubva musi watabva muno mudare, takangopesana pano padare. Mubvunze kuti kurwara kwese kwandaita panga chikuziva here. Ndaiuya ndichionekwa nevavakidzani, ndichitengerwa mushonga nemapirisi nevavakidzani. Haatozivi kuti ndamuka sei, vana vari kudyei, vana vamuka sei. Saka kudiwa kwacho kwandoramba ndichingoudzwa muno mudare kuti ndikudiwa, kudiwa kwacho ndekupi? Ndokudiwa kwakudhare here kwandiri kuudzwa nhasini. Kwekuti ndoramba ndichingorarama ndiri muno mudare ndichingonyeperwa kuti ndodiwa. Ngabude pachena. Ndokumbira ufoni mupurisa wamambo ndimuopenere foni yangu atarise kuya baba vari mufoni mangu yandisingadaviri. Ndokumbira ukapegara kana ndakagara ndopanda kunzwisaina audio yakaudza mai vangu kuti hachandini naye taugara seri kwegomo nomwana seri kwegomo atifonera mai vangu. Mai vangu vakabva tichangamire kana zvichiramba ini ndifone mutaure namai vangu vataure zvavakaudzwa neuye hana chakabvisa kumba kwedu. Asi akafonera mai vangu achiudza kuti mwana uchakarambana. Akaudzwa namai vangu kuti ngandipe koini ngandipe nhengi gupuro racho. Mai vangu vakati ndikukuudzai kuti mufoni ngaafunga vafoni. Ifoni yangu ifoni yangu motozoona namba dzakandidedhimo. Musi wauya kuno kudare baba waida kutondifeka ini kuti kwaizvoni ngatinde kudare tinoti takawirirana. Musi akati wafonera vachikova akanyepera musi wa 21 December before takakudara wasina kuuya. Ndoko yacho iyo yari kukuudzai. Ndeyangu. Yemusi wa 21 iyo zveshuwa handinyepi. Aida akatanga fonera vachikove ndobva ati unachikove ndikuda kuti nditaure nehama dzamai ake. Ndobva afona kwandira achiti ngatinyepe kudare kuti izvoni ndakataura nehama dzako tikuwirirana ndiri kubhadhara kuhama dzako. Ndichifona pamuriri. Aiwa mutongani. Ndakanzi shame. Zemusi wa 21 munotoiona iri mumistiko yemusi wa 21 zveshuwa. Dzinopera na 67 iri net 1. Mirai nditarise irimo. Kuti yaitambiswa nevana kana. Haana kutotaura neni. Wazomona rini mkazi ana kudaira wazomona rini achada kumudza nguva yemwezi ana kudaira wazomona rini amai ngavamuntu uyu murume uyu haasogona kugara neni kasi kwamuri nani kudze izvokiti isu darira nhasi atichada kuti tipedze nguva mauya 6 times or 5 times chokwadi chitaurai ndifungere bai imi mazvonera mega kuti murume wenyu haana rudo nemi iwo wazvonera wega kuti zvinhu zvako foni yako haisvika kune nzima yako hasudaira andizvozvo saka fungei pamusoro wedare nisokukwira kwandakaita dare ndakakwira ndichiti ngandibudire pachena chikonzero ini ndiri kuhwandira ko kana asina kubuda pachena
Oti yakataura naye namai vangu irimo. Murume ari kuya achikudai imi muri kuti kudii? Handidi. Aiwa kusaidi kwenyu. Saka ndiri kusaidi kwenyu. Aiwa rege ndikupe audio muzi. Aiwa mai. Achana maaudios. Takuda kuti pfungwa dzenyu dzichishanda. Dare ranetana. Pfungwa dzenyu dzichishanda. Isusu tava kungomudza nyaya yenyu. Iwe wazona mukadzi wako asinaira foni yako. Imazona kuti murume haasi kukufonera kana kuurasisai kana kuuya kwamuri. Atozoya nhasi. From 21 ava nhasi kusva 4. Mukufungei? Ndosaka ndakaisa nyaya yangu dati ndaigona kutonga ndegachangamire ndakautonga. Handigona kuburitsa shere rangu homwe. Ngandiburitsira ndipe hake ndotambira. Ko kana asina kuburitsa? Ari kuzetsa nokuti akanzi asandiburitsira nokuti akatya kuti haana kuroora nemakoresa andaganikira anobhadhara. Kana ngarega hake kundibhadhara changamire ndazvipira ngangondisunungura. Haasi kubhadhara changamire. Ari kutya. Uya ari kuramba achindikudai imimi baanza yenyu. Hazvireva kuti mukadzi hautadzi kupa murume shere. Imimi hamire kurambwa chete nokuti murume yaramba akanhingiri. Decision yenyu ndimitai. Munoona panguva yakadai so vananoisa madzimambo panguva yakaoma kutora kufungira dzimba dzavo. Ivo ndavafanwa kufungira dzimba dzavo. Saka inini akagarira nhanga panjani. Rawo manhanga enyu ese aora pasi. Makuda kunonotota ndiani ari kutota. Ari kunzwa kuti ndakutota panapa ndiani anosumuka. Saka ndiani kwa? Dara arikwanisa kutaura kuti rambanai andikawanangu. Asi kuti mwana uyu pfungwa dzake mukadzi uyu akasifungidzira kuti zvaakataura naamai vangu kuti achadida. Achasvika futi muno machita achaita sei? Achadara. Asi iwewe nokurwadziwa kwako adai ndiri zvangu ini ndachihera ndachirisacherera sechapapaa. Sheremikisa. Kana pari kodhera wakataura nehambura vako tibatsire tinhu. Zvinotibatsira izvozvo toona kupedza mazuva Asi vadari munozva kuti zvipachena kana ungatsoke kuti mwana uyu mwana rudzii iye achigeserwa mutishi. Cheke tichipenga nditi. Saka pakabva zvipachena uyu mwana arikugezerwa mutishi panze. Mungatotsvaga musikana kana mukomana. Izvi kaizvi umbowa uyu ndinawo asi umbowa usono echena apa ndo pane echena. Saka apa kana ndimusakwanisa kuburisira mashere endai kudzimba munozodzoka zvenyu. kana ukatikuya pachena ane nyaya yakati pawo umwe akadai kumazvibudza zvinyiro pamusoro wedai ndakuitawo zvinopa kuti ndisununguke wese munhukadzi. Bhanda ini ndakundikana ndaremerwa upenyu hwamukundaramisa hwakaoma. Chekutanga chandatadza kunzwisa pamwoyo ndave ne2 years mwedzi uno ndakuverenga 2 years 5 months handizivi bonde makore andinawo ndichiri mwana mudiki. Chepiri inini kuti ndirarame kudya vana chaivo vasikwanisa kuda chikoro zvikwereti zvakazara zviri kwekutora asi muri baba vari kushanda pambi. Chetatu hama dzangu hamukwanisi kudziremekedza. Chero kumba kwedu kukafiwa haukwanisi kana baba vangu vakafa ndine chigumbu hauna kana chawakaita parukuro baba vangu asi kumagirlfriends wokwenda vanotenga mapfuko nemakofimu. Saka ndaremerwa kusvika pandasvika enda munopa hama dzenyu dzizive zvakwana. Unozva zvakaoma vanhu havane kuvari kugare muno vari kutadza kana muchidanana pana vane zviri kunetsa kasigadzisi vanindozvo tikavapa mukana hapana anogadzisa uyu munhu anobhatisa habati. Ndakabhuyira sadza mugoti ndoutoripawo kumuona kana mugoti usipo harisimbe saka handidye chii sadza wanzwa dhaa nhasi ndingotaura zvinogutsa iwewe enda unosaina
imba yako yaparara. Mazvita nganyarare apa sina imba ka andiyo asi pana vanogona zvakashanda vese saka mudzimai anoramba ari pamba kusvika vasvika vadzoka muno mudare muno ndo munogogwa midziyo kana musina kugutsikana nokugwa vataita mudziyo munosumuka maenda kwamajor street zviri pachena kaizvo isusu tinobata mabatiro ataita isusu togova mudziyo asi akakuwana mudziyo apafarira paanofara asi togova zvamukashandana mese hapana anorova mumwe mabva kupi baba nhasi simona munongokwiriwo makanaka kusimona sezvo pane 2 years musingaziyani saka hapana chinoshamisira zvagara zvakangoita se odzoka mudare swa 18 vamwe vanhu upenyu tongozoomesera tosangana swa 18 ibva vanhu ava vabatsirei vasina kukwira dare vaisirei samuno rokugovana zvinhu vari padare ndokuti gadzise nyika yedu panozoita abhusa yezvibhagera yatisiri kuda saka munhu akuita kesi ndiani akamboita ndiani ibva ungoenda buda panze hapana anoenda uyu rake odzoka mudare muswani swa 18 tigove zvinhu amaifarikanayi kasi pane zvunga muri pamba pemunhu ngozi mune 2 years chimbomirai kuita zvamunoda svika muswa 18 wakoita sei okwana nokuti munobata chienda izvi nenhau yangu kuti murume wangu ngaandibudirewo pachena. Baba, vanzwa nyaya yavanadzimai mudire pachena. Vatore pachena batu kinzi dare richinzwa. Udai uya kudai. Uya kwawakaita vachitibudire pachena vakazonzwa vachitaura imwe nyaya yekuti vaiti nhengo yangu yaisikusenza. Saka ini ndakafamba akanogadzirisa. Zvino zvamushini wamajuzi. Asi amai vacho vasimuni pabhanga racho. Vainzwa amai nyaya iyi. Dambudziko rakambouya kumashunoshuwa nyaya ikataurika mudare. Tiudzei mafambiro azvinoita. Pamusoro yedare. Inini pandakauya muno mudare. Changamire vakati tinde tinofamba. Ndoda kupupura chokwadi chokuti hakuna kwakaendwa. Munhu akauya kumba ndivasekuru. Vakawirirana ivo sekuru nezvikuru kuti tiye tizonyepa kudare. Kuti kwakafambiwa kune zviriko. Ini kubva zvandabuda muno mudare. Handina musi wandaona nemurume wangu kunze kwekuti musi wandakaona nemurume akandifonera achida zvinhu zvake zvinova chitupa chake nekadhi rake rekubhengi. Ndakasangana naye kubhindura achibva andiratidza mudzimai wake wari kuti ndio wari kugara naye kubasa. Nemudzimai uyu vaita zvese vakaenda mubhengi vakatora mari. Vatora mari mubhengi inini chimari yandakakwanisa kupiwa semunhu ane mhuri vana 3 vakomana 2 nemusikana umwe chete ndakapiwa $50. Ndakaita noise mubhindura ari kuzikamwa izvezvi kubva pa inonzi NMB akandichinjira bhengi ndabva kunoko ndizwa ndabva kudare. Ndakachinjirwa bhengi ndikasara nekadhi risingachashandi. Andichinjira bhengi ndakaona kuti chero ndikada ndirambe ndakabata chitupa chake inini kadhi randinaro harichashandi. Zveshuwa ndakaenda ndikanomupereka. Ndamupereka nhau yangu yafangwa kupinda musi wa 7. Nhau yangu yakakundikana kupinda musi wa 7. Baba wangu vaifonerwa nemapurisa wangu ndakauya ndikagara pano ndiri ndega. Ndagara pano ndiri ndega baba kwangu vanga vari pachakonda vachimwa doro vachimwa nemadoro nemashamwari avo. Panguva vaita zvavaita vaifonerwa nemapurisa amambo vachinyepa vachiti ndiri kuchitungwiza ndiri kuHarare. Asi zvavanga vari kuchitungwiza zvese zvavaita inini vaisaziva kuti ndine vanhu vari kutondiudza kuti kweiwewe uri kuti nhasi murume wako muri kudare sei ngwani tinaye kunoka tikumuona machakonda ari kuita sei ari kumadoro. Vakazouya pano nguva dzaenda
vakati nini nyaya yangu ndichati nini mudare handina kuramba kuya kudare ndakanonoka kuya mudare asi vakaya vane musindo kwandiri zvekuti izvozvo chero kugara kumba ndaakutya murume wangu ane vanhu vaakabhadhara vari kundirwisa vamwe vari kuya neusiku vamwe vakandiudza kuti takanzi tikupisirei mumba saka zvekuti inini kudiwa kwandiri kuita kudiwa kwokunyepa mudare sekuti iye ari kuti mudare hamurambwe ende mudare hamumanikidzi munhu kurambwa nokuti kuramba mukadzi mudare unonzi unoripa ndokuziva kwandiri kuita navo. makanga mambotaura zvokuti mushini wavo hausi kusona ka ndinotenda baba ndine makore 2 nemwedzi 4 warati mapindura baba ndanzwa muchitaura iko zvino ndakagadziriswa mushini wangu wamushini wemajuzi makazovasona here mabva kudai ndakasvika kumbamai ndakasvika pambamai vanonara pasi ndapa makutya ko kuzoti waakusona mukaona aiwa ndakagadzira vatozviona nokuti kana uchisumuka usumuka zvokuva guvhu usumuka zvokuva guvhu chaizvo baba ipapo mukaite seunongoda kunyepera sekuti mwana vadini chinoziva ivhu kuti mwana wambewa ari kurwara mukadzi ndiani atoziva kuti mushini unoshanda kana odi haushande kutema kwenyu ndokunonzwa nemadzimai kunokurimwo kusumuka kusina pawa kanonozvizivawo komuda kuti nyepera panapa uyu mukadzi ndiani atoziva kuti mushini washanda kana kuti apa pashandwa mungazvizive mega aka aiwaka komunozokurinyimwa sei kokumashunoku vakanga muchitonzi riitei muchikundikana munyatsoza kukundikana dambudziko riri kwandiri mara aiti uchiramba zvetobva ipapo tienda kuna waya vataura iyeye yandanzwa inini yekuti makazenga machinja bhengi makazenga madidi maako achinyira kwakasita mutauro kupindura zvaikonzereswa nei apa mai vari kundinyepera zvokuti vepabhengi izvo zvinee chinzi ndire nhamba dzevanhu vepabhengi pane zvakaitika ini ndakatambira $275 va$275 ndakatora mubhengi bhengi rakachinja uneyo basa $275 ndakatora mubhengi ndanisina mukazana ndinayo awa ndivangwa nebhengi kati ndivangwa nechitupa changu chavanga nacho ndakavafonera vakauya nechitupa bhozi mubhengi ndanisakwanisa kupinda ndisina chitupa vakasvika awa ndiva ndikamirira ndakaita procesi yese kusvika ndawana mari ndawana mari ndakamudzi iyi $275 dzatawana awa ndakapa $200 ndokuti ndakakushiro ndakabhengi ndakureta $50 kuti ndinorambisa mwana ndakapa $200 zvakanzi aiwa ndakupa $20 mari yakusana nemari yakawandisa ndakati aiwa toda apa ndinofanira ndichiwana mari yekudya nemari yekuti ndiri kunobhadhara chikoro chandingakwanisa kuti ndikubatsire kuti vanhu vakandiramira mari avo ndakataka kufamba ndakati ndazvokutaura vakanditevera vakandidhonza vakandibvarura sheti ndakapa $200 ndikaenda ndine ndakapa $200 ndikaiti $205 ndikaenda ndine $70 ndandikaenda zvavo zvokuta kuti vane mukadzi vakaona izvo zvinhu zvopikisana nazvo kunyepa zvokuti ndakapuwa $50 amai maimboenda kutora ndimi mari here pamusoro wedare hongu kumashure oku ndaenda kunotora mari asiwo zvakachinja ndabva mudare vaimbotora mari here ndivo amai vakubhengi makore ese ndavanotora mari kubhengi ndanzwa vachiti vakandichinjira kubhengi kubvarirana mbatya nokuti ivo varivo vari kutora mari kadhi ravanaro richiita zvinobva pakati chizemunze baba nyaya iripo wedare kubasa kwedu kukachinjwa bhengi taishandisa chimbomira ipapo mabva kuno here pakachinjwa bhengi hongubasa kubasa kwedu isisi kwachinjwa bhengi kwenikiri kambani yese ikachinja bhengi taimoshandisa pamusoro echangamiri nemakurukota abata tichiita kuti makurukota nemadzimambo vange vachiziva kuti akuenda nepari tinonyatsonzwa padambudziko renyu iri 2 kunyanya nokuti pane zvinogona kumanyisa mbiri munosazoziva kuti ndeipi vari kuti pakapinda ebonde pozonzi mari saka tachida kuti imimi amai mungachotaura kana riri dambudziko renyu kuti riri kubonde toramba takamhanyisa bonde kuna baba kana riri kumari toramba takamhanyisa mari asi kana yari yese matambudziko yari 2 tikuda hombe racho kunyanya bonde mari pamusoro wedare regai ndikubatsirei nyoyo mawiriro akaita nyaya iyi amai ava vakatochema misodzi ndine nzara inini mara ini ndinoshamisika nyaya yemari yakupinda nhasi nyaya iripo ndeinzara yekuti haasi kusona masono amo akuti aita sei aite saka dambudziko kati mumwe haasi kusona akurwara ndopane dambudziko tikati saka isati ndakutsemba fambai baba vasimbe mini ndopane nyaya saka mababata baba bataura amai pepe ndepekuti shuwa zviri kuonekwa nedani nevamwe kuti mushini ugona kuva wabho
but ubowa wenanzitika pazoita pambotaura zvamainini kumari pai kunogona kundikoka makaone mimi kuti wakati simbei asi usiri kuzosimbira kuna amai achichema nzara saka tiri kuti isisuka kana uri bho ngaufuridze kumba handiti kabho wewe amai havazochema saka ipapo ndipati kuti makurukota hanyainapo ipapo babava vagutsa amai avo dambudziko rikurizopita tipinde pane dzimwe nyaya batai nyaya yamasisi nyaya takada kudakazvei kuti amai avo vari kuti murume wenda anokubire pachena iri nyaya yebonda zvakanaka pamakanzi mufambe mugasi wenyaya yebonda makazofamba here pamusoro ndo pandiri kuti inini handina kunzi handetinofamba hakuna kwakafambwa changamire right asi munogutsikana kuti murume yadambudziko ndinozvigutsikana rakauya risire kuti iye airida hatiti hozi mukakumbidza kuti murume ndandikubire pachena zvafamba sekudei handika tiona sekunge mune bheki kuseri tingetautarisa kuti amai kasi kune kwawakatsamira kwaoneka wari kunzo kunenge kukudziya zvisho pamusoro evedani ipapo musoro pane mashoko akabuda ekuti ndakaudzwa kunzi uyu akaita zvaanoda akachengetedza mudziyo wake ndine shoko rakandibata rokunzi ndakanzi uyu akaita zvakaita pandiri akachengetedza mudziyo wake mira ipapo ko panzina baba izvinezvi mushini unenge wapo asi ndimi makutotiza kunyepa ndinoramba ipapo ndinopokana napo zvakaita manje inyaya isingapupurike nekuti inoitwa navanhu vangani muri vangani muri vaviri handika kana muchiti vachiti amai vari kuramba muchiti aiwa kunyepa munogadzirika nokuti kana mumwoyo menyu imimi muine tsinga irono murume wenyu handitika amutange mamhara daduka zvamuri kuita izvi munongoti aivaka murume wangu ngauye tifambe pamwechete gasira uipi kana muchine tsinga irudo asi kana tsinga irudo yapera mune zvimwe zvamunenge muchifungidzira handika munodaduka ngoti pamusoro ichangamira inini kudaduka kwangu ndikokuti ndave nenguva semunhu ndaitaura ndakatanga munhu hacha ndikataura murudo ndikatsvagawo vayananisi nevaiti vanogona takatombozviita ndisati ndaka muno mudare changamira tikatoitawo ndine vamwe vari kundogona kutokudzai takaenda kuna nhengi tikaendawo kuna nhengi nevamwe nanhasi ndichibva mudare vakandipawo mazano ekuti chimbonodai dei akauyewo kumba kwandiri ndakamboshandisawo mazano andakaudzwawo nevamwe kuti chimboitawo izvi nhasi ndikadei ndichipupura kuti zveshuwa muchini wacho uri kuita sei uri kushanda ndinopupurei ndisina chandaona mirai demati mimi mambo kana kuti makorokota babavo takarangana kuti tifambe havana kuti tifambe shuro chamwe chekuti tifambe kuti dambudziko ringapere sei kuratidza kuti mwoyo menyu muchine rudo inga ndo zvandiri kutaura kuti hapana kufambiwa nyaya iripo ndiri kunyatsoona kuti tingambosara tichitenderera nyaya nyaya iripo ndeyekuti vanhu ava havasi kubudirana pachena ndepekuti baba vamushina wo uri kushandira ivo vari wani hausi kushanda kuna amai amaivo vari kurwadziwa kuti mushina wazotorwa muno kuti wakutosara mushina ivacho kudhabhokiki uri kubhodhabhura anini ndisina kudhabhuriwa saka nyaya iriko baba vari kuhwandira waamai avo kuti vachabata amai avo nechikomba ndobva chikomba chaidya muchichi mumunda mangu baba ngavabudire amai pachena kana vana vakadzi vavotu kana kuti ndiri kuda kana kuti hamuchada tenderera mberi tosvika tuokoro kwechita nyaya wani chikwatimaita zvakanaka amai baba mazvinzo zvataura gurukoti humwe ndikuzvinzi tinoda kuziva kuti imimi kuna amai avo makapedzisira rini kuita bonde racho nekuti mushini unogona kutosimba shuwa nekuti unongoita 3 months usingasangana nemukadzi unosimba urege nekuti hausikusangana nemudzimai makapedzisira rini kusangana naamai avo 2 months ndipo ukiita bho hausi bho amuri kuti wabho manje 2 months usinosangana nemukadzi nouri munhu akambosangana nemukadzi unotoita bho wamukutora kudarika bho mapaona zvamatatu utoita kutotsemura 2 months ezikotafana saka nyaya iripo manje baba ndeyekuti imimi zvetokwadi pamataura 2 months kana makurukota atokwaona kuti chikutoseovhiya yavhiwa kudhara imimi shuwa mukwanyi mabonda vana amai avo kuti vachokwadi kana kupaudza ari wiki murume ari wiki anogona kutaura kuti inini wiki ndonge yanyanya wiki yanyanya ukatoita 2 weeks pamurume patoni nechallenge iri pauyu saka imi ukazototi 2 months shuwa mukuita amai akuita seya zvichokwadi amai ataura kuti uda kuapanicha kuitira kuti mimi muabate nechikomba handii mapona saka nyaya yavo tofanira kuti tiende kuna changamire kuitira kuti tipinde pane dzimwe makurukota nyaya iyi yakuda kuna changamire kuti vataure kuna baba kunyanya mai tingangogona kuramba tichivati kikirikikiri handitika zvatatongoona makurukota panapa tofunga tatsinirana vatatu panapa kuti amai avo vari kuzara 2 months mune mimurukwana amai kutaura kuti mukuenda kunova 2 months kumba mubude muno muchienda muchichero 2 months dzakawanda 2 months mwana
Ana name. Mamgoma. Sacheme kambo. Yani wamakaudza kuti amai vari kuti mapinda mumba inorodza namukoma vakaita sei takafamba aiwa kamufambe kana mudzimai achiti achidzika pamubhedha mukaenda kutaura mukoma anouya obvunza kana dambudziko vana sekuru vakauya magara pasi takataura nezvinai vakagadzira chii pavakauya ana sekuru pavakauya vakagadzira nyaya vakatinoigara zvakanaka itagadzirisa mudhuri iperi ndakasumuka ini takasumuka vanogadzira zvakadzi ndakadzoka inini bcause ini ndoshanda kusaimoni asi ndita nguva dzekuti kwera mwedzi ndinouya saka pandinouya ndichibva pasi ndichiya kuno pese pandinouya chii ndikuenda kuofunoona mudzimai vangu mudzimai vangu ini anochinja anobuda pabhedha makadzoka zvezvamakagadzirisa zvezvi munhu uye haaswidi asi haaswidi vana seko ndakavataura kuti mukadzi wangu ndasvapambanidzira basa vakati uchanoona kuti mukadzi wako chichiisikavataura aiwa basa ravo kuenda kushandira mburi haugoni kungosiya mburi yako uchimhanyira kubasa mhuri iyoyi yaunoshandira yacho isina kugara zvakanaka bcause ndo vanhu vakupa kuti uende munorara musamboka waukurarira ko kana iwe uchimhanya kubasa zvichinakidza kubasa zvichifamba vanhu vacho vakushandira kumba pasina zvekufamba zvinonakidza ndizvo zvandikureva mambo kuti inini ndakaenda ndakadakumba mukadzi anobuda pabhedha urasasa saka ndomanikidza here munhu ndozvandikuti pane vanhu vakakodzera wokuti iwewe mudzimai unoenda wataura naatete atete ndodambudziro ndasangana naro mumba kwangu muzukuru wenyu ari kuti ndikauya kubva kubasa ndinenge 2 months pamundiri kubasa iyo anobva adzika pamubhedha saka ita kufunga kuti pamwe andori munhu waainawo pakudzika kwavo vari kumbokupa chikonzerera iwo wabva wabvunzawo here kuti kwemini zvamuridzika chikonzera ndechei hongu ndakavabvunza saka tinosvika rini chii ndakauya ndibva panapa inochirara pasi havana chavakandipindura mamuzi vamaitariro rakazara yakakoka vakuru ava kuti vaikunotimasire basa tinoda kuta zvabasa panapa ndanzaiwo uchitaura kuti wakaenda kunana sekuru sekuru kumba kwako here kuti asekuru kumba kwomudzimai sekuru wakatora kuti agadzise nyaya dzeindiyani kokumba kwavo vari kure vari kuzhona aikoko apa pana mukoma wangu uyu murume akutambisira nguva chokwadi chiripo ndechekuti asvika kuita mukadzi wake pachena bcause anga atabva kubasa mukadzi ari kuchemera bonde iye wodzika pamubhedha iye wosara pamubhedha iyo nyaya yauya naye nhasi munomudare kuti ndina bonde oritiza futi kutoitika mambo pamusoro imba iyo kamapedza tizopa mambo nguva taurai imimi baba mune mumune varume nevakadzi hapana asingazive bonde remumba baba ava vataura kuti inini mushina wangu ndototsimura bhurugwa vakambobvarurirawo here amaya mapende avo kuti iwo rikuramba bonde vataratidza mapende nhasi ndakabvarura mapende aya vachira mabonde mumba ini patikasvika munomudare munomu ndakanzira muchinge maenda kumba gasenda mudzimu runyarara saka ndaikwanisa kundinetsere mukadzi wangu saizvo hakusiiaa inimi manyepera dare kuti makaenda kumakafamba manyepera dare amai avatatu ndakufamba aiwa ini ndakafamba inini ndachangu ndakafamba ndakafamba nanamukoma wangu ini mazarwa rakanguru akafamba asi munomudimba munomudare rakati endai nomudzimai mutombe muite sei kuti iye ndobamba nenyaya andizvoti dai kana makatora mukoma wacho kana maitayo dai makatora mukoma wacho mukoma wacho akasira mukoma handei dasekura tiendei makafamba mese dai vaitaura kana sisatota dai vakabvufamba daiaati kana dare ati endai munofamba haura kunze ndofamba wega dare kaite ndofamba endai munofamba muri vanga mese regai tinogona kutora nguva yakareba semadzimambo hatifariri kuti dzimba dziparane tiri kupa kuti dzibatanidza kuti dzimba idzo dzisimbe kana dzauda kuparana
handizivi zvangu kuti semhuri iyoyi mune mhuri yakakura zvakadii amai nababa. Mama aita mhuri yakakura zvakadii amai? Vakura sei wekutanga wacho? Saka izvozvo ndozvatinenge tichitarisa kuti kana vanhu vatombobereka vana vakura zvanoda kuti vanhu vakudzidza vadzidzana vakuzivana zvinoda mumwe. Saka titarise kuti dzimba dzinge dzichiparara. Handiwanza kuzataura amai kuti yawo ndijekiseri wabude pachena. Saka chikungodiwa kubuda pachena kuti amai vazive. Manzwa zvaataura hanzi inini mukadzi wangu ndichiri kumuda ndikumuda munoti kuti paabvunzwa kuti ndini mukadzi wangu ndinomuda asi hasi kuzadzisa zvishuwo zvamuri kuda zvebonde. Wongena ndichikuramba kuti murume wangu ari kundida asi ndoziva sei ndoona sei kuti murume wangu ari kundida. Ndakabuda mudare saizvozvo achiti mudzimai wangu ndomuda asi handina kuruona rudo rwacho ndakaona hondo. Ari kuti iye bonde ndenge ichida asi pandinenge ndauya kubva kubasa ndauya mudzimai ari kuzodzika ndaurora pasi ndokunyepa ikoko ndokudzika pasi sei ndakavingei kuno kudare. Mukoma wangu agari kurefu ngaapupurawo kana ane muswa wakaudzwa kunzi inini nina wenyu ari kunditiza. Baba damamura mangobuda pachena mangobuda pachena ini yaidi yatopera inini pachena mandobuda zvochokwadi ari kupupura kuti natina chandingatizire kuti bozora ndakavenga ndorandirindoda ndorakandisvitsa unende kudare iroro zvinonetsa amai kuti abude pachena kutaura kuti asi zvechokwadi chisvika mumba unodzika pasi. Ndakatombovabvunza amai ava kuti naye mimi kana muchitini tichisvika pamba panapa muchidzika pasi kugara rudzi tinosvika kupi ava amai ava vabvunza asi mabva kunokudare ndanza kwazi makanzi mufambe mimahuna kufamba kai ndakafamba nawe makafambira amai mese pamusoro dare vanogofamba vega sei ini ndiri kuziva kuti chinhu changu choshanda kusvika apa chinhu changu yachina handichashanda. Saka akavaudza kuti chakushanda ndiani inini muridzi wacho ndakaona kuti hachisi kushanda. Kun'anga kwacho vaitsanangura vachiti kudii ini ndiri kuziva mafambiro azvo. murume wari unyepa amaya chinhu changu ndindoziva mashandiro acho kana kuti chaita zvakanaka ndinochiziva. Mane makore mangai muri mese? Unori takushandira 16 years. 16 years ava nochiziva. Saka isi kungodzokera kwauri iwewe. Handi wacho wamushuno majuzi rega tivape nguva mama endai nguva ine nekuti hazvina nguva akusukupisa stereki endai munovharana namumba parinosvika manheru dzokai kudare tiri muno mudare dzokai kudare moita sei pamusoro edare kugara kwandikuita nemurume andinayewo handina rugare chekutanga chikuru chananyanyokwirira dare ndave ne2 years ne2 months handizivi bonde. Murume wangu ndikumubvunza zvakabva kupi izvi ndinobvunza murudo ndinobvunza muhasha handina mhinduro yandiri kuwana. Murume wangu kana wadi zvinhu zvawakazviwana kwawakazviwana enda unotaura nemunhu uyu akusunungure ini ndisunungurwe ndichiri kunzwawo kuda murume. Zera rangu ndichiri wamwana mudiki ndosvikepi 2 years ndakanyarara handina hama yake yanda ndakaudza handina kana hama yangu yanda ndakaudza ndandakaita secret ndichifunga kuti ndiri kuchengetedza imba yangu asi murume wangu ari kunditira utsotsi hwakanyanya. Ndikaenda kwaanoshanda ndinosangana nenhau dzakawanda ndinofonerwa nevakadzi vake vaanopa nhamba dzangu vachindituka vachindiudza kuti we uri gejo rekugarira kurima kumusha uri wardrobe yakamirira kurongedzwa hembe. Saka ini ndosvikepi ndiri wardrobe. Mainzwa here shamani. Vada kukutura pachena. Sokugumidza isunza maoko kuchikontribhuta kamwe mibvunzo inyanda kubvunza vanhu vari ari kuno. Ndaurisana inini kubudirira pachena wautara mukadzi inini ndinotatokubudirira
pachene kunamsukuzanakumamusini pari kuti inini handina bonde naye ipapo pautoti handinabonde naye ini ndinogara kubasa basa kwandoshanda nditopuwa maofutezi ndiwana maofutezi kana 4 days pamwedzi zvandiona 4 days pamwedzi dambudziko inofunga tambogara pasi takataura sugudzikana nazvo wateiwa sugudzikana nazvo ndakataiwa hapana chakaipa tinokwanisa kufamba asi kufamba kwacho kwatingakwanisa kuita obvious tofamba tine mari inenge kana tichanda ini bhenka dzanogazimukadzi wangu mari ndianotambira mari ini handivane mari pazvino akatambira mari ndokuwa mari shoma shoma ndokunokuwa kudikona nyaya imari ngetisiyana kuti ndikwanise nyaya ibonde yavaibonde nedambudziko ramunare ivo ndivanozviona ivo ndivasingabvutsikana navo pamusoro wedai inini nemurume ndine vana vatatu kumira kwenhengo yemurume wangu ndinokuziva nekusamira kwayo nhasi handingakundikani nhasi kuziva ini kuti murume wangu asiri baba mumba nhasi uno gore rido rave rechingani pandazvera vana vetatu paakanditi inini ndiri kuzvinzwa ndiri raisi ndakamuti ndakasiya mapirisi 2 years dzandakasiya mapirisi ndikamuti ndiri kuda mwana ndine mwana musikana 1 nemurume upenyu hwangu ndine mwana musikana 1 ndodawo mwana wechitu wechisikana ndikamuti kana ndakundikana kuita mwana musikana ini ndakukwira kudaro nekuti uri kundiomesera ndiri kudawo murume iye kwaari anoti haana mari anochinjanisa mafoni ari kumachinjanisa nei iye asina mari yokuti afambe arigadzirisa ari kumachinjanisa nei anoenda pafacebook ari kutaura nani nandisi pafacebook anotumira nhengo yemuviri yake yakasimba zvandinoona pawhatsapp noumwe mukadzi asi kwandiri haisi kumira saka vada chindiite seiwo vedai kupokana kana kutaura chokwadi tibatsira ndinga chama hongu inini iwo kana zvavasugutsikana semataura avaita inini ndinochiita chidukutsana pamusoro wedai naui ndakamboirohwegwa aiwa regai kudaro shungu dzangu dzipere naui ndakamboirohwegwa inini mazvinhu ndikauya papolisa pakana kuti ndikusataura makuno ndikanganisa makasambamukana wokutaura mumwoyo hapana munhu anosiya bhatye padare saka inini hapana munhu ungavuma kuti ningwero wechifungo hazviiteki ikasi haisi kushanda haisi kushanda ngozi mukadzi angakuzizwisonga hasha dzinobva ndo zvinodzikisa saka ndikuudzwisisa mukadzi vatirohwa kwese bhati kuna kubatsirwa chete mukadzi wako kumuda here wokumuda tokupa mukana kwakunofamba kuti zvigadzirike usinganyungushe mukadzi musinganetsani uchifamba murudo amachakaiva wozamayo neshungwa mangorodola bibi kana kuti vanobatsirawo vanoziva kogona kubatsira wozi iyanya yekubatsirana kuti imba igare ita sei ichengetedzeke pakubatsira iwe hauna here decide kuti kana unomwe mukadzi decide kadzidzi kuti munhu anenge vati pamwedzi mumwe nguva nomwe mukadzi wano akamugadzira hauna mukadzi ndiyeni chete taura chokwadi taura chokwadi aizvakashamwari kana uine girlfriend unogona handii zvikora mukadzi womumba chete even girlfriend nako unogona kusunga kuti ukaushayi mari kare kare grupu wangu ine pawhatsapp pawhatsapp ndogona kuenda pawhatsapp nepafacebook ozobasa kuti munoshandisa wifi pamusoro yase uda kubatsirana neshamwari yedu kana tiri sevarume saizvo tinobva kubatikana kana tichiti madzimai atakatora kuti tivape zvinhu zvavo tovanyina
Naisha mani yangu. Wakapedzira lini titabondera ama yako? Taulisa. Alright. Pawaiva muzukuru wangu paindikudza ndakatibonderi netwa kangani. Sei usiri kuita bonde namai yako? Inyaya kuti inini ndinoshanda kusaimona. Apa padhuza? Vaneta dhora kubva Simon akuyambindura. Ime vanogara kupa amai? Dhora kubva kudhora kudhora $3. Kutadza kuvapa? Ndinoishayira baba. Simon hakuna imba here. Imba iriko, inhanda kurambidza mukadzi wekubata kwangu. Alright, mukadzi wakaroda bonde. Inhanda kurambidza mukadzi kuti kubasa kwamba kusvika. Nditone chikebhecha ndinotogara. Amai vakazanhasi vafa. Unoona kuti hausi kumira mvuri nokuti ane hembe dzaakarasa ukumirira kuti handina kushandiswa mashandiswa tivanhu kana vanhu vasingachiziyeka tiriko saka mudziyo unoda kushandwa ndonyaya anoda kubatsirikana norumo togona kumubvunza mubvunzo yese kuti wakapedzisira rini wakaita sei hausi kushanda asi uda kuti uita sei kushanda saka anenge achikwanisa kubatsira murume ngaita sei ngamubatsiri kuti agone kubatsirawo futi iye anofanira kugamuchira kuti iye ane dambudziko but matauriro ari kuita haasi kuburitsawo futi kuti iye ane dambudziko iye akavhumira kuti ane dambudziko anofanira kubatsira usumudzire kuiteni nai mukuru une dambudziko iri abhumaki abhuma oraita amai isisi wangu shungu dzeita dzinzo vanodzoka mudare zva6 zva7 kasi pane zvino batsirwa wanzo dzimai uchikumuda inovana ungani saka wakanga wakasimba saka ingoita kuti imba yako ire zvakanaka pane zvino amai handikwanisa kupasa imba yenyu mazwa kamai murume mumuda vasandisakabatwa neshuo anobuda niwasiwo chibuda mende tora mukadzi wako usaimona unogava nemukadzi kuti wazvinzwa usaomerwe sezvikuza kuti mukadzi mune makabhiri pako ebasa ushandira machinese iyo igagare mukabhiri mo kungobata mukadzi wako endera vanondirambidza kuenda ikoko vachiti kwaindi kugara nevarume asi ukaenda ikoko unoona dhura cho rakavhagwa kana vari kubasa asi ndikati ndiende kwanondirambidza vachiti kwaindirendi nevarume unoyakoita sevarume ashamati atikakutauri aperekwa usingaito unoita femasi nokutadza kuisa dheko yako unoita femasi nokura nemukadzi wako tora mukadzi uende kumbawo takaona masumukira kuti anoedza murume akasimba sumuka tona For these and more stories, tune in to Zim Newsbeat TV with Robert Tafumani.